mukababudza vanotokudererai vakatoudzwa nesuvene vavo vanokasika kuziva kuti vakufana kuzisumuka. Regai tivabudze isu varidzi vavo. Inongotendera umwe wedu ini ndozovabudza kuti tisumukai muchiuya. Imwe havakuzviri vanokurambirai vakaudzwa nesu vanoziva kuti votochisumuka vachiuya kuno. Kana zvaramba kwayaita na Makarau nesekti yake. So pasara pachita reflection iritsara yaita interrogate the pros and the cons yema discussion nema deliberation angaitiwa nesekti chida mberi. Tese tavona kuti ZEC aisiri genuine in dealing with us as political parties. Tiri kungoita dance to the tune ya Makarau paanodira nepada. Saka zvamuri kuproposa nezvamamatenderana uko zviri subject to Makarau kuti ari kuzviita sei achizvitenda kuita zuva ripi. Remember zvose izvo ndo zvaakatenda kudhara. Tikatenda kumuva tikaita makommittees kutite asi ndo zvaaramba because uri kuziva kwaari kuinda nevari kumanager. Saka hatichadi rhetoric nediplomacy yekumanejwa naMakarau sezvaari kuita. Tine urombo kuti isu tangokutumai tisina kuita that further reflection, but you would agree with us kuti patasvika pano apa Makarau asiri independent. Makarau cannot lead an independent process electoral system currently. Mareason tapakawanda mamagara munomaziva. So at this stage in time hatichadi kutambwa bhora sezvatita izvi. Rimwe bhora